Zuro racho ndabva kubhora ndakotenga muriwo. Ndakapinda ngekuti shopu yamainivhena neshopu yawo ana dhini. Hanzi ndiri kuda Musasa ndakabva nditi yesi Saru. Kaibva ndati bho masera sei. Kaibva ati ndaswera hangu. Saru akabva washinya ere kundiramba. Ndizvo kuti udana nemwana wangu. Inini ndini ndakambotanga kukupfimba. Zvikazi bandati kutanga kunipfimba. Ndakakuramba ingoti mune mukadzi wenyu uye mune mhuri yenyu. Sikundoona mwana udaka. Apari sondoti tambo iyeyo inenge iri kukaka. Saka hatina kuzviona ba. Kwakuchizi apedza zvikazi mwana wenyu inini mwana wenyu angarudana nemwana wangu. Zvangarudana nemwana wangu. Chinhu chachiri kuitika panapa ngechekuti ndamusunga. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Makadii muri yeZimbabwe nhasi ndiri kuboya Sabo kumabread machikomba mudunhu raishe Chikomba iri nyika yaMambo Mutasa. Ndizvo. Ndine mhuri iri pakati pedu ine nyaya yatati timbokurukura nemi tichishaya nemimwe yeZimbabwe muchionawo. Munoziva kuti tinokunzirai nyaya dziri pachena dzisina tsvete dzisina kurungwa dzakabuda zvadzakadaro kubva kune vanhu vanenge vachisangana nematambudziko akadai. But zora nhasi nyaya yandiudza pamusha unoyu inyaya inosiririsa nemusikana akazosvika pakushaya. But mashayikiro acho haana kunyatsoti twasano. Saka ndati ndisvike pane vabereki vake vemwana musikana anatsokutaura kanhurondo kechinhu kuti zvakafamba sei kusvikira achizoshayika. Makadini baba? Ndiri makadini izvo. Mukwasai nemufaro. Mama makadini? Ndiri pamakadini mwana. Parisei pamusha penyu? Pamusha panani. Ndiri pamusha wani zora nhasi. Nyarwata. Panoziva Nyarwata. Makadini? Zebhedhe Nyarwata. Zebhedhe Nyarwata. Alright, makatanga rinogara munzvimbo. Kuno andofunga dzakuti kuma 30 years. 30 years. Alright. 30 years. Ndakuda kuenda ma 30 years ndokuti 2000 kutonda kubva takaita Mozambique. Saru zaita akamuberekera muno angati mari kumakore mangati. Takatanga uzvara anyway. Muno. Akatororwa. Iye musikana iye turi taurawo. Izvo zvezvi kusvitika svikana atoti kubva kwataita November atosvitsa 24 years kuberekwa. Saka ari pamusoro pake. Ndiyo watakazvarira muno. Okay. Ndakauya ndine 5 months. Makauya mune 5 months. Ndaona mune musha wenyu wakanaka. Kuti chanatso ndisvitsa isi nyaya musha wenyu wakanaka. Ndine nhau yatoda kuti timbotaura. Chada kuti munditaurire kuti kusvika kubva mwana wenyu makakura naye sei aiva munhu akaita sei. Vatazopinda munyaya yenyu. Iye musikana akashaya anonzani muchinyatsodoma. Sarudzai. Anzani musikana? Sarudzai. Alright. Sarudzai aiva mwana akaita sei? Musikana anga akasimbawo zvoti kana zvichiita ndokuratidzai futi mafoto. Munozogona ndirakidza ini mafoto zvomundichazvimoza. Mwana anga akasimba zvekuti kuchikoro aitonzi Madhafinya. Aitonzi Madhafinya. Bora daidzidza ku Pasagambe. Pasagambe. Kutanga primary, kutanga creche, primary, secondary zvese. Alright. Okay. Okay, saka apa akazoshayika ngani makore mangani? Muna November tatatarisira kuti akasvika musi wa 24. Iye akafa uri musi wa 1. Musi wa 1. 1 November. 1 November. Takatarisira kuti kasvika musi wa 24 November. Abva asvitsa 23 years. Right. Okay. Nice. Saka anga chato chimhandara. Saka toziva kuti sezvimhandara anga kuchidzana nawo andizvo. Anga kuchidzana nawo. Chakaitika ngechekuti mwana uyu akati uri musi wa 29 October iri Mandi akanditeera kumunda. Iye aigara kwamukoma uko. Inini ndiri kunoko. Ndandine gore 1. Saka aibva auya kumunda uko makuseni akasvika kuma 8. Abati mama ndakaneta. Wanga ari mutimu rebhora. Soka. Waibva wanga waswera kubhora musi weSondo. Saka amande yabva afuma kuuya kumunda uko akati mama ndauya asi ndakaneta ngebhora. Handina kuda kuti ndiuyeko kubatsira asi ndauya kuti ndikutaurireiwo zvanishaisa hope usiku. Ndiri kubhora inini. Uyo mukomana wangu akandifonera. Achibva ati inini Saru kuti panyaya kuti titorane ndiri kushungurudzwa nevabereki. Havasi kuda
kuti nditorane iwewe nini. Anga akambokudzaira kuti ane mukomana? Akataura. Saka mai zuro racho ndabva kubhora ndakotenga muriwo. Ndakapinda ngekuti shopu yamaini Vhena neshopu yawo ana Dhini. Anzi ndiri kudabva musasa ndakabva nditi yesi Saru. Kaibva ndati bo masera sei. Kaibva ati ndaswera hangu. Saru akabva washikia ere kundiramba. Ndizoti udana nemwana wangu. Inini ndiri ndakambotanga kukupfimba. Zvikazi pandati kutanga kunipfimba ndakakuramba ingoti mune mukadzi wenyu uye mune mhuri yenyu. Saka ndisina kukudaiba. Inini ndiri tsvagawa wangu. Kwazi akabva ati saka wakuda kuroorwa nemwana wangu. Kaibva ndati ndiri tsvagawa wangu asina uchiba, asina murume, asina mukadzi. Zvikazi saka zvinobuda ere zvauda kuita. Zvikanzi zvinotadza nei. Zvikazi saka akabva anditi iwewe hazviiti ere kuti ugadzirise hunhu hwako. Inini ndakatokubvisa muWorld Vision. Handi kuti murungu wako akakukanzura kuti ndisakupe baba makore aya. Inyaya yekuti ndakakubvisa ngekuti wakandiramba. Saka kana uchida kuti udzokere muWorld Vision ndikudzosere muWorld Vision. Gadzirisa hunhu hwako. Masera seyo. Saka inini ndakabva ndati handichagoni kuzvigadzirisa ba. World Vision kwaiwana chii? Waiwana masponsa. Anga ana sponsor wake. Saka World Vision yakangomutengera gumbeza kamwe neumbrella vaita unga 2-3 years. Vazoti rechi3 racho akabva ati inini sponsor wako andipa akupa. Saka hazvichaiti kuti ndipinze iwewe ba. Chiita kuti mai wako kana pane zvaruda atengeri fertilizer yekuisa mumunda. Saka iye abva ati inini ndiri kukumbira kuti munitengere gumbeza. Handinaba. Shuwa ndakatenga gumbeza neumbrella. Hani mashona. Vana ainge ati nemapushi hazvina kuzoita ba mari yarambokwana. Saka vandadini aibva ataura nyaya iyo. Inini ndakabva ndamubvunza kuti saka kana zvakadaro zvinoita ere. Zvinoita ere mwanangu. Uri kuona zvine upenyu, zvine pundutso ere kana tezvara kutaura achidaro. Kwazi inini paakanditi kwazi gadzirisa hunhu hwako ndidzosere muWorld Vision. Ndakabva ndati inini handisina basa neWorld Vision ba. Nekuti kubvapo ndakabviswa, makandibvisa, ndiri kungorarama. Saka ndiri kuchengetwa nehama dzangu. Saka ndinotofila kuti ndiri paribu. Kaibva ati saka washinga. Kwazi vandati ndashinga. Baba wemukomana. Ndi baba wemukomana. Washinga? Ndashinga. All right. Kwazi vati saka ndiri kuti muroora. Zvikanzi kazi saka maswera ere muroora. Kaibva ndati ndaswera hangu baba. Asi mai zvandiya moyo. Kuti saka izvi ari kutanga kundida iso paumba pacho ndinogara sei. Inene vandati ndikati izvi hatichaziba. Iwewe ndiwo une rwendo rwako. Asi pari pachiwanhu pedu isusu. Ndizvo zvaunozozwa kuti tezvara aswera muroora nekuti anenge achikuchiwa. Mungonga mazogara-garisana kure kwakataramuka kungenyu. Tiri kundobhuya tichirima. Saka ndopa akabva azoti zvekumathuhwani. Zvikazi ndaane nzara manhero handina kuzoyaba. Ewo mwanangu bva andogeza bva aenda kumba. Isondo iro. Imande iyo. Chipiri makuseni aibva ati mai tichaonana. Saka mvura yakabva yarara kunaya ichipfuna-pfuna. Ini pandamuka chipiri pandati rega ndiende kumunda kwake ndobatsire sisi wacho kumunda kwake kune huriri. Saka tikaenda kuri kunaya tinogona kupusha. Ineni mandabva panapa vandaenda kumunda. Iye ndobva abva uko nechingwa chake ini vandasiyawo changomba uko. Vabva uko nechingwa chake bva wasvika panapa. Sisi wacho uyo ndandiri kuenderawo kumunda bva auyawo panapa. Wakatoswera mumba wari 2. Wakazobva panapa kuma5. Inini ndakanonoka ngenyaya yekuti ndasina wachiba. 5 iwo ndiri kubvawo uko kuzodarikawo mana achingozoma. Takapesana pai. Takabva tapesana apa mai ambuka apa. Ndo patakapesana. Ini nichibva kumunda uya kunoko. Iwo achibva kunoko na sisi wacho kuendepi kusagambe kwaanogara. Saka zvadaro ndazosvika panapa ndiona mba makorobwa masosa ageza muri smart. Zvikazi ndi baba waswera pano watosiyoisa muriwo pamoto wandurira nawo fish. Patutobika hangu. Pakuya sadza. Tinokurumidza uya. Handimukona baba apedza uya ini rangu ndavanda dzosera ndimi waye ni masvika. Tapinda mba kurara.
10, 11, 12 dzadziri 14 past 12 ndo pakanoka maikuru wemba iyo akazofa. Vaibva anoka dhorangu apa gagaga bwasofa vandati baba muri kushedzwa. Zvikazi ndiani? Ndikati dairai. Vati bwasofa Sasande ari kumira kutaurawo nemi. Baba vaamuka Sasande afonera iwewe handiti nene nhamba dzake dzangu unadzo. Zvikazi ataura kuti hanchina nhamba dzano. Baba kwakutambira foni uyu kundosiya foni vadzokerepi kumba kwake. Kwakukuzwa kuti ndisanyara kuti handini Sasande. Zvandirini Sasande inini ndabata mwana wenyu kunoko. Ndiruti musvike kuno. Zvikazi ndibaba inguwa inobva ndatarisa yangu foni. Vanati past 12. Zvikazi ndibaba midnight Sasande. Ndikukumbira hazviiti here kuti tiuye mangwana kana tikamuka hedu na4 kana tikabva kunoku na3 tosvika na4. Zvikazi muruti muruda kusvika kunoku na4 muchiri kutondera here zvakaitika kwaZuzi. Zvikazi ndibaba zvekudini zvatobva ndifananidza kudaro. Zvikazi zvekuti saZuzi akabata mbavha birira mumba mukitchen asi mbavha iya yakazomuka yakafa. Inini ndoda kuti muuye muonane nemwana wenyu zvichakanaka. Baba vata wabva ntaurira mazwi akadaro vandati ndiani baba? Dai ndisaro. Zvikazi ndikati adini? Baba vachibvunza kuti adini? Zvikazi ndasunga mwana wenyu panapa midnight achisvika paumba pangu. Ndikati baba isusu tichasha kufamba usiku sinzi taigara tindofamba usiku ngekurwara kwemwana uyu ambai. Vatatomuka kupfeka shuwa vatatomuka kupfeka tuwani. Saka munoziva kufamba murima apa kuri kutsvedza kwakuri kufesa. Takafamba ndofunga zvakati takazosvika ikoko kumatutu. Tasvika paumba paya kuona mwana akandogara ari ega nemukomana wacho. Mukomana wacho abva apfeka kashoti kakasvika apa kuri kutonhora kune mhepo. Inini wangu uyu anga akapfeka zvimatreki zvake zvebreak. Akandodai. Saka takafunga kuti mwana akaisa maoko pai muhomwe. Tasvika ipapo isusu takazombomira tiri kutorawo Sagambe mufundisi wekucheche vatamutsanangurira nyaya tazosvika. Tasvika ipapo kaya sanyara kuti masvika. Baba akandosvikira kubvunza kuti chii chaitika mwanangu. Vati masvika Sanyarwata. Vamira nga zvakaita muturu. Isu tiri muvharanda iye panze. Zvikazi inini Sanyarwata nyaya ndamudaidzira ndiye mwana wenyu ndiye uyu. Chimira nditsanangure inini zvaitika. Inini mwana wenyu ndamusunga. Saka ndamuti ushingirirai kuuya. Mwana wenyu ndamusunga uyu. Mwana wenyu akatanga kuti pakutanga sonda kamusunga sei? Nerupu irimo mututu. Ndakamusunga nerupu. Uko makwari nerupu waibanda kusungana. Andiri muri kuona kugara uko takaita pacheya panapa. Irupu iyi anga ari pabenchi. Pachituru pakacheya. Ari pabenchi rupu zvadzika. Dzadare izvi kugara uko makaita dai benchi renyu ya zvituru zvinogurwa zvemiti zviye. Zvotsika tambo kudai. Ibva yaenda pakona. Kirasi bhatoro chituru chaje bvaenda pakona yapasi manje kubva pafuro yakadai. Dzadzika. Uivaiso chituru chaje kutsika futi chi tambo iya. Tambo iya iri kugara junga zvakaita pamuti pamango baba. Pamwavho papfupi. Yakasungirwa tambo iya yakasungirwa futi pavhiri remotika. Saka ndofunga kungira pavhiri remota. Yanga yakapinzwa pavhiri remota bwasungira ipapo. Vaimuziya here mwana kuti ndiye? Vanomuziya? Andogara pazvizi kuti kure. Vanomuziya. Oraiti zvadaro isu kundoona mwana udaro. Apa rusondoti tambo iya iyo inenge iri kukaka. Saka hatina kuzviona apa. Kwakuchizi ape zvikazi mwana wenyu inini mwana wenyu angaruda nane mwana wangu. Zvangaruda nane mwana wangu. Chinhu chachiri kuitika panapa ngechekuti ndamusunga. Musi wechitatu sondo rapera mwana wenyu akauya kuma 11 bvapisa imba yangu. Kabanzeke pabhawa. Takazondodaidzwa wakati utodzima. Saka 2 yechipiri izvozvi Friday yapera kuma 3 kitchen yangu yakatsva. Saka nenguva yasvika mwana wenyu panapa ndiye anga ari kupisa. Pamusoro ndimubati masoko. Nawo yakaitika yapo ngezvekuti iye akati kwazi kupiswa kwakaita iyo shedi yangu pabhawa panogocherwa minyama nekitchen yake aibva kumangara kumapurisa. Saka mapurisa akati uri kufungidzirani? Aibva ati ndikufungidzira Saru. Ndikufungidzira
Saka mapurisa aibva ati kana munhu wacho kuti wazomuona ungozotizaura tozoyana tizoona tongeta senyaya yacho. Kazi alright. Saka ini ndipo ndakabva ndabvunza kati iyo kupiswa kwepabhawa pako na 11 nekupiswa kwekishini yako uri kutaura kuti ndiye mwana wangu yakaipisa iye ada kuroorwa panapa. Kazi ndikati funga zvakanaka Sande, handifungi kuti zvingoitika naizvozvo. Iwe uri kuziva here kuti inini mwana wako ndakamuona kumba kwangu kwemusikana iko pamba pehanzvadzi yake musikana paigara. Ndakamuona kuma 12 dzeusiku. Mwana wangu arwara. Mwana wako ndiye akabva afauna kuti mwana wenyu arwara kutaura mhaiyo. Tikauya neusiku tikasvika tikamuona hatakamutuka hataka kuita sisi kunyepa iri mubvunza mwana wacho. Mwana aibva abvunza kuti ichokwadi here bhazi ishuwa wakasvika ndiri ndirimo. Ndikati saka iwe wangu nhasi asvika panapa ari kutora hembe yataura nemukomana wacho kuti torore hembe uende kundamatisa kwa. Handiyeba futi. Akataura hembe baba. Handiyeba ndiye baba uyu anga akuisira mwana message. Baba apa akazofona apa pakufonera isusu. Akabva atanga kuti ngoti mukomana akauya anzi akauya chiri chipiri. Ngemusikana. Akauya chiri chipiri aitaura kuti inini foni hanaba. Apo wakaenda kubhora ndiri kutaura kuti ndanewa ndi baba. Akabva antorera foni. Iye wacho akatotaura ega kuti foni iyi ndine 3 days ndinayo. Baba wacho anga ine foni. Zvikazi foni muri kuona ndiye Dini. Saka mwana wenyu ari kuti auya panapa ndafonerwa ndi Dini. Dini foni aionepi ndine nayo. Saka chinyi mwana akati inini ndapatika kuma 11 bandaona message iri pai foni yekuti sarusvika kuno. Ndipo ndabva ndaapia for message. Ndibva ndati sorry hako. Wasvipa purazi kuri kunaya ende kune mudima. Aibva ati kani uya kani shamwari. Ndakatomira izvozvi ndiri kushungurudzwa ngei ngewabereki wangu nditori panze. Achiti baba uri kuona mameseji ekaraya. Ndiwo ari kufonera musikana. Musikana aindodaira iye ari kutaura Sande kwazi mwana wenyu anga ari kutondidaira ngechirungu. Inene vandataura zvakati achindidaira ngechirungu. Kusvikira ndazo mwana wenyu aifunga kuti ari mukomana nemukomana iye ndi baba. Mukomana akatoraramba asuzvize. Alright. Saka wadaro kwazi kutotaura ega anzi ndadaro izvezvo kwazi azouya. Vanati iwe funga kairi kani. Waapapi wazouya here shamwari ndikuti utore hembe yangu ngekuti handiti wataura here. Aona mumessage kuti inini mangwana sorry hako Dini handipoba. Mangwana chitatu ndiri kubuda koperekedza sisi wangu kobatsira sisi wangu kutsakura kuMozambique. Zvikazi uya handiti wataura kuti uda kuenda kuMozambique. Uya ntorero hembe yangu uende nayo yobatsiwo kuti zvinhu zvangu zviite. Mwana ndo pakumuka waapapi. Zvikazi ndakubuda ndapa muavhu. Zvikanzi wapa muavhu zvikanzi zvikanzi alright. Afona aisazve waapapi. Zvikanzi ndiye Sande ari kundotaura. Mwana asati ataura. Zvikazi apo akazoti akabva ati ndakusvika. Ndio pendakati kana wauya utsasvika apo ndiriba. Svikira paraini. Utore chero sikipa kana hembe chero hembe iyo wabata. Chero hembe iyo adini wabata. Iye ndiye ari kutsanangura. Hatina kuerenga banga ari kutsanangura. Anzi mwana wenyu achibva apinda shuwa iye akamira pagedhi kudaro. Mwana bhando pinda straight. Inini ndiri kutomira panapa ndiri kuavhoidha ndanyepa kuti ndiri kuchaya. Kwazi mwana wenyu bvasvika achingoti tururo hembe aroda kutanga kuipeta. Adoita nokuti kuda kutanga kuipeta kuti bandamuti dzvi. Bati cheu. Mwana wenyu batanga kuchokeka. Nimaona. Tikati saka bazvazodini. Vandati nhai Mwari we. Zviriko kana maona kuti hazviitiba. Makadi kubvura ungoti henyu hatidiba kuti uroorwe pano. Zvikazi zvekuroorwa kwake hana basa nazvo bai. Ataura kuti kwai mwana arida kuenda kondigadzira kugorongosi. Ndo pakati chibvunzai mwana wenyu bachigara pai. Akasungwa kudaro. Akasungwa. Tima munomboitawo kana hatina kuzviona. Mwana anga akagara kudai. Akadai. Takafunga kuti pamwe maoko ari panyi kuita respect kunesu kunyara. Nempurazi maoko pamwe ari muhomwe nokuti pakuchitonhora kune mhepo. Saka hanzi wazodaroko. Saka ndipakati mwana ataura. Mwana vatanga wati pamusoroi akabva aita zvobvura kudai. Pamusoroi ndiri kuti pamusoroi kuna wabereki. Ndiri kuti pamusoroi panapa nenguva yandasvika. Sorry yenyu nenguva yandasvika yakashata zvikanzi. Kana uri kutaura kuti sorry yako nenguva yatasvika. Handisuda sorry yakoba.
mwana bvangu tanga kuti inini shuwa ndadaira ndaona message ndipo akazotaura ndaona message kuma 11 ndipo ndapatika. Vandaona message vandotanga kuapia vandadaidzwa kuti uya ndipo akatsanangura zvese zvekuti handiuiba kuri kunaya ndiri kutonhwa chichi kune rima chichi uya achiti uya kani ndingoti ngosangana munzira kusvikira ndazoti azoti wafungenyi vandati alright ndakubuda waapapi ndabuda waapapi ndapamuavhu pamuavhu apa ari kutaura papa ndipo pana Sagambe. Saka zvadaro vatati alright ndipo iye akabva atanga kuti zvino inini nyaya ndiri kutaura ngeyekuti nyaya yangu kumuende kuripota ndakaita kumapurisa nekuti pawakanditi funga kuti ndiani ndakabata kuti Saru ndiani saka nyaya yangu inene ndida kuvhurisa dhoketi izvozvi zvinguva yapera dza25 ndipo akati Sanyarwata inini ndakufunga kuenda baba vata handiwa iwo wakamusungisa hambai asi ndiri kuda kubvunza dare riri panapa mese warume imimi ndasvika muri panapa muri kuiona nyaya iyi sekuiona kuitorawo kuti ndimi maitirwa izvi mwana wenyu muri kuitorawo senye nyaya hapana akadaira baba hapana akadaira. Saka ndipo kubva ipapo ndizoone mwana asumuka akutanga kuita zvekudai mama hanzi hamusi kuenda banditamiriraiwo maki yangu aya ndikati mai baba izvo mwana akatosungwa vadaira Sagambe anga akatanga kugarira tambo apa ari kuenda ndakafunga kuti ari kudaira ari kuenda kutoilet zvikazi muri kuti kwai mwana wenyu akasungwa ngekuti pakazi ngatichiende wese wakabva kuti nyando sevanhu vanga ruziva kuti takadini takagarira rupo bvangodai kungundumura zvituru zvavo zvikazi muri kuti kwai atireke kusunga mamuda kuti tidini baba Aroni nemukomana anonzi Andoni ndiwo wakabva waenda kumota Andoni aivheneka ngetochi baba Aroni akatsunura bvatanga kurora baba Aroni ndikati mwana imama akatosunga ndokuri kubva rupu uko naye Mwari woye handi yangu yakandoti tsemuka wani bandangotanga kuramba ndiri kuchema bvauya arurora akati mamuda kuti tirege kusunga mamuda kuti tiite sei tireke kumusunga baba wacho bvati munhu yemwamuna zera rake iyi mwana bva masunga anogona kuti mhanya vanoziya pamba vana iye baba vanogona kutaura tingoita nasekunde muzukuru baba wake iyi mukomana iyi akadaizwa kuya kuzungu baba wake iye hanzvadzi mwana uye hanzvadzi yababa wavo mwana watete wavo ari kurora anozikira inini wacho kwakundodaro bandati asaona waMwari alright. Saka Andoni uya abva tambo iyo iri kundororwa Andoni apo kuvheneka Saru uya palaiti anditi mota inobaka chilaiti chinoti ng'anya chitsvuku Saru tenderuka uye mwana ari ndodai wachingomudai mwana ingodai kuenda ndikati imimi muri kuda kumutsunurire exhibit kutsunura kwamaita uko chimukandai mumota zvakadini zvakadaro andii muri kuenda kumapurisa zvikanzi imwe bvani apa ipo ndibaba muri kufunga kuti imwemwe ndimi mungoziva maningi timutsunure kuti aite sei mukadzi wacho inini ndakabva ndaramba ndindori bhizi kutaura ndikati mutemo wechipurisa ndouzivawo inyaya yekuti handina kuzombopiwa hangu nyembe basi but ndingorimo musangano yeZANU-PF kubva ndiri mwana zvinhu zvekushungurudzwa kudai zvinodai kisipiti handiti saka mukamutsunura uko munotaura statement ipi zvikazi ndiandoni mbuya muri kutiitira noizi mai wacho mukadzi wacho iye mai Sande ndiye akabva ati iwe sanditaurire zvinhu zvakawanda ba mwana wako ndaona zvakawanda panapa imweni kuburikidza nemwana wako handi mazvona ndipo pawakabva wazondotsunura tambo yobva yasiiwa pasi bvaiswa mupepa-bhegi yapinzwa pai mumba mumotika dhwadhwa akatorwa ndiye kirasi yeba nababa Aroni wacho wana kuenda akazoenda ndini pakaenda baba nemuzukuru Andoni koita mwana wake mukomanayo nemukadzi wake iye wangu mwana nababayo ndiwo wakaenda saka waenda kupolisi havana kumbotora kana 30 minutes takasvika kumapurisa inene ndisati ndasvika panapa baba wanga watofona kuti tadzoka takabva taenda pasvika pamapurisa pakembi apa abafera pasvika patuti ndauya nevanhu wauya nevanhu zvakanaka patapinda mukazi iwewe vanhu wava wauya navo vanoziva naye kazi vanozivana kazi Saru ngemupurisa kazi Saru iwe mukomana ngomuziva kazi ndingomuziva kazi mukomana musikana ngomuziva kazi ndimbozvibatsira kazi saka iwewe mimi mukomana musikana mambo kufambidzana boda kudii kazi tatifunga zvekuda kuroorana muna December
alright mupurisa akazi alright. Saka inini iyo Sanyarota nyawa amo chimbobudai kunze ndabuda kunze sina usiku pakaita 30 minutes wari kutorwa wasara iye Sunday nemupurisa wari vairi. Saka nhau yakaita kuti vasari vari vairi, mupurisa panga ari kunyora dhoketi rekuti wada kuti vaende kukoti. Akati kunyora ko dhoketi rake rekuti mwana wangu anoenda paSunday kumatokoko. Vanhu handizo nguva idini vaifambidzana nekuti inini mwana wangu Sunday mwana wake ndakamuona kuti kumatokoko kumba kwangu. Asi hana kumunera, hana kumusunga, hana kuita sese kasi ndiwo akapa mwana wangu tsika zisidzo. Ndikati aiwa ndakana kuti ngezvemukomana nemusikana kana uchida kurora unofanira kurora zvipai zvipamutemo. Kazi aiwa unoda kuitaura kuti mwana wako ndamuona. Ndikati ndaitaura sei iwe mukomana nemusikana matimazikana kumba kwangu here kuti ndiwe nditaura izvozvo. Kazi saka ndiwo akapa mwana wako tsika zisidzo. Ndikati ana imimi officer muri kuti mukunyora dhoketi rekuti ine kukoti, imimi nyorai michibva mati mwana waSunday ndakamuona kumba kwangu kuma12 o'clock kumba mumwe mwana wangu akagara pasofa. Ndakapindamo ndikamuona hana kumunera, hana kuita sei, hana kumunera, hana kuita sei, kana kumubvunza handiti mubvunza idini. Kazi shuwa hana kundinera, hana kuita sei. Ndivharadzoka bvatasiya vari mubvataenda kumba. Asi wangu wazosvika nhasi ndiwo masunga kusungira pavhiri yemoto. Zvakamboitwa ndiani izvozvo? Purisa ndepa vatanga kusiya penzura pasi vabata musoro soka. Wasandi nawe kutaurwa mukidzwa. Kazi kazi ichokwadi iyo dinisa ndichokwadi. Kazi kazi musikana ichokwadi. Kazi kazi saka wasandi kazi sorry baba Sanyarota tabuda kunze ndipo kabva kuti bude kunze vatabva kugara vatasiya vari vakagara pasopo 30 minutes. Vagara vazotidaiza ndipo kabva vazoti Sanyarota nawenyu waSunday wati kuti wagarisani izvo tiri wagarisani tarisai pamusoro pesake kani simudzai sake iri pamusoro apa sake iri hombe simudzi mukuona paplastic iripo ndipo ndakaisa ipapo. Iyo waSunday vati tiri wagarisani saka mhosva hatichaendesi kukoti ba ndakuti Sanyarota mudzoka nemwana wenyu moenda kudini koraira. Ini ndichasarwa neni ndichasarwa ndichirayiwa mwana wangu. Nawe yapera. Kazi mupurisa akazi nawe yapera asi ndichada kuya mangwana ndione kuti vari kugara musikana nepapa zoya kutora hembe pane urefu wakaita sisi. Zvakanaka. Patapinda motokari tauya bvatasvika bvataburuka motokari ndipo takazoona mai vacho kati takutodzoka. Wanga kutokira ane makwira kakomo ndipo wanga kuti wadzokera futi kuSagambe. Ndadzoka nekingi mwana azone mwana kuti aigara ega musikana aigara ega kwa mukoma wacho. Saka zvadaro tasvika paumba taburuka motokari kubva kumatownship tasvika paumba tagara. Ini vandagara pavaranda rekitchen vagara pavaranda rebedroom. Gara tapaumba tasvika tari paumba mai vandati iwe mwanangu unoona here zvinhu zvinoita mapurisa ungora kuti vakuya kutora mastatement pamwe uchazobva ibva vazoti ngatiende kwaruna. Ndizvo zvakaita hembe yangu nekuti wanga waruziva ndakuti ndibile kumba ndiri kuchinja hembe ndodii ndozodzoka. Zvati kuma10 ungoya panapa kuma10 tichazoya tizokutora. Mai vacho ndipo akabva atanga kuti no before ndadaro ndakabva ndikati iwe mwanangu nawe itai nekuti tiende kuhamba pano neusiku nekudzoka nekuita sisi ukona zvine picture yakanaka here pakuroorwa. Kazi hazvina picture yakanaka. Ndikati ndio masoko ndati ndiri kwangu kuti urise vanasiya zvakadii zvakadaro. Saka ndamuti ndakuenda kumba taurai nyimwe zvamakazoita. Ndakabva ndati baba mufoni mangu mapinda mari yeMyTree $20. Takajoina MyTree. Saka inene ndafunga hangu kuti mwana wangu apombonoke kana kuti asununguke achinje dzimwe pfungwa. Ndafunga kuti saru mapurisa akauya iwewe dai kusuruti tine nyaya yekuda kumirira mapurisa waitopinda hako mubhazi ra8 uende hako kuHarare kuna Maiguru kuHarare. Zvikanzi mungaa matoita basa mama but asi bhegi rangu ndimwe munaro makaritora pamakaenda kuHarare. Ndikati shuwa ndini ndinaro chirega ndimhanye ndotore mapotato wakatora komba kaya mapotato akapera mama ndiwo andakararira manheru ndakabika machips angu. Ndikati chirega ndotore kumba kwasara 4 ndikauya ne1 amahombe rinokwana kubika machips ndobva munga matoya nechingwa chandakasiya zuva. Ndikati alright rega ndimhanye kutora bhegi. Inini vanabva ndapezama ndati baba mwana uyu tadini kuti tiende naye. Iwewe saru tora hako hembe dzako uise kana mupepa bhegi. Tobva taenda kumba tikasvika tofutsa moto izvo kwanzi kuma 8 kuma 10 o'clock tofutsa moto wogeza
kumba ikoko touya kahwani takuuya kumapurisa hembe dzako bvaurongedza tiri kumba zvikanzi mama tarisai wanhu wengi wangu wandishungurudza usiku watomuka au watotogeza masosi ndiwo wanhu wangosimuka nemasoko panapa saka mukawaniwa futi makuenda neni izwai nyaya ndapomerwa kuti kwazi ndandotora hembe yekuda kuenda nayo kugorongosi ndoziva kugorongosi here saka mwana bvaramba bvati imimi endai kumba inini baba uyu kana dai baba anonokwa ndichamufonera baba kana auya apinda ati Musagambe unondifonera kuti Saru ndapsvika ndamusagambe todzika toonana ndipo munga muri kuya nebhegi ndini ho iwoni ndakauya ndiri kumhanya ndine nyaya yekumhanyira mapotatoes aya kuti azoone nguva yekubika machipisi saka andifungi kuti pakandoita nguva kubva panapa andii pamatunhu kaagata iro pane musha uripo ndiwo mufananidzo wekunga kubva panapa kusvika ipapo pakati dikiti panapa kwete kudambo kureba apa musha uri apo ngokuti kubva pamba pedu takati tiri kuti darikei pambuya makareji ndo pakapinda meseji dai foni yacho dai kuti isina kufaba ndandisina kumbogara ndakaidhirita bayanga indori mama please call me back ndapota hangu wabereki wangu ndiri panguva yakaoma call me back mazwa inini kwauchimhanyira baba aitanga kumkotopeya uri kumba uko kure kwauchimhanya baba imi baba nzee dzake dzasuzuma vandamhanya vandamubata ndikati baba mwana ari kuti call me back fonai muzwe kuti ari kudini ndine nyaya yekufunga kuti uri uti here pane zvaari kuda here kana kuti tizwe kuti chii baba ari kufona inini ndiri kutomhanya kudini kuuya baba bva afona zvikanzi iwe foni yemwana haisi kuita bai vandatokweretawo mari vandatanga kufona foni haisi kudini ba haisi kuita ba ndikati baba chifonerai Matapiwa kwakufonera mhaiwe waana Matapiwa baba uripi ndiri pamba sisi wacho sisi wacho manya mwana ati call me back but foni yake tiri foni haisi uchadairwa mwana vada uzama wayaramba zvikanzi ndandoda kutopota pafusha apa ndikati mhanya imbosiya zvefusha shuwa mwana akabva abereka mwana kumusana kamukomana kane trouser kamusikana kakachiri kadiki bva akabereka kumusana kwakukwira ipapo inene ndiri kutobva mumba mutora bhegi handisati ndasvika boko ndandiripota apa ndirovhara ndombo kutozwa baba foni yake yaringa ndizwa akuti wati mwana wangu wafa mwana wangu watofa chii chaitika zvikanzi ameno baba akazvihenga ine hana kudaira ndakabvira kundoenda ndakazotanga kuchema ndabira rwizi Nyamukombe mukova kundoenda kusvika apo vanhu vatozara baba mwana akandomira apanga apedza kubhedha mubhedha wake ngofunga ndiwo pane makomi bag handimukona zvakaita jira iyi rakatofinyana awaridza munhu anga ari smart apedza kuwaridza but anga akamira kunyatsotsika makumbo ake kudai akandodai haana rume wakabuda panze haana furo dumbu rake mwena wakatopinda mukati sezvauri apanga akapfeka skin tight zvekupangidza kuti anga rubva mubathroom kudini kugesa akapfeka skin tight nekabhodhi kumusoro kabhodhi top hapana kana hapana asi pane saini rekuti pane chitabo chicha uko asi jira harina kuti harina kana kuti zvakangodai zvazvino ndo pane question mark yekuti handii munhu anobhibhawo zvinhu zvoti ende tambo dzacho tambo yacho yakanga kamusunga yacho isu pambapo hatina itai tambo yakasanganiswa tambo netai handisina zvinhu zvakafanana naizvo hatina saka ndo zvakaitika pane mwana wangu ndofunga muchidimbu ndiwo mamiriro zvakaita idzaenda kosungirwa kuvhirire moto iyi tambo iyi asi yakamusunga muhuruma zvakaitika ngezvekuti mwana uyo mataura naye achibva waya wachibva watanga kutora iye sandi wacho waibvanda kutora gambe waibvanda kutora nini kirasi waibva wana kazi rume tauya ndimimi kuti munhu afe namaoko menyu saka isisu kuti tiende kutora munhu kumosha nekuita kuti tanga tataurira tichizwana nekuti mosha imukubvumira kuti ndeye aibva ati mosha mukutaura kuti ndeyedu ishuwa ndisi saka takakanganisa sabu mosha angati Musagambe wazikazi right mwana ari kuzanga akasungirwa ngerupo
ndamotora rupu yacho waibva wapota komana bvanda watora rupu yacho bvawana kandika ndiyo rupu yacho kazi ndiyo kazi alright zvakanaka. Saka muri kubvuma ere kuti mhosva mwana kuti kana kuti azvisungira ega kuti azosvike kuzofa afa ngenzira dzani dzeyini paibva paoneka tsamba manje iye musikana apa akafa akabva siyanyora tsamba advice panapa. Saka siso chapakasvika bva vasvika verenga tsamba iya aibva ati Dini Sande ndakufa hangu ngepamusoro pako iyoyo that don't forget our agreement. Tsamba yakasiyadi anyora right zvadaro waibva wabvisa $5 yekuti ndabvuma kuti sure ndisitakakanganisa. Tasumuka ipapo wakusumuka kuti munhu aende kumoshari kazi ngawa kana musina kuuya bani mwana tichaenda kuchana pamumba penyu. Saka akazorambidza Ndini kuti musadaro nekuti kukana chaiko akugadziri mhosva ba mhosva kana ngokuti pane pekuti wakanganisirwa iwe bva wazokanganisa zvekuti ungozopiwa mhosva. Hatisi zvakadii zvakadaro ngatore mwanadi aende kumba tabata waya kusvika panapa waingozi kazi iwe unofana kutenga chikafu nebhokisi haingabvuma iye Sanda right tinoita. Saka izvo chikafu haana kuzotenga bhokisi haana kuzoita kana kuuya kuchema hake munhu hapana akazomboya kubata maoko kwa kirasi ndiye akazotoya tati kumakuwa uku kuti kuuya kuzobata maoko kubva ipapapo zvadaro bvatandoseva kadaro. Saka inini ndibva ndazoti rufu wapera ndikati sabhusa gambe ungozofunga kuti munhu wake izvo akaita zvekuti ndini chatenga chikafu ndini chatenga bhokisi aibvumira nazvo uchafunga kuti pamunhu ndiye akadi akaita izvi ndakadi ndinondomutaurira ndibva ndaenda nekuita ndisekuru futi sagamba vanasvika bva ndaenda sekuru ndauya rufu hwakaitika takapedza nekuita sisi asi munhu wenyu wembuku menyu zvakaita zvezvo akabvuma kubvisa $5 nekuita sisi parufu pacho haana kuzoya hapana chaita kana kutenga chikafu chacho hapana kana kuchema wake hapana ndisekuru zvakadi zvakanaka. Saka iwewe manje kana zvakadaro rega nditi endesa nawe kwamambo ndikati aiwa mimi ndikukutaurira ndimi mungoendesa mhosva kwamambo kazi nikisienda iwe ndati alright kuvaradzika kwenda kwamambo. Kusvika kwamambo ndakasvika ndichiona anga ari kurufu mambo wacho ndibva ndasvika ndibva ndaenda parufu batabata maoko batapinda motoka yamambo batadzoka pamambo kwaishe kwati kwabvute manje kwaishe ndazoenda futi ndazivisa bhuku sakambe enda kwamambo ndasvika ndati ndatanga kusanangura mambo ndio mamirira kwaishe ndio mamirira akaita zvinhu zvangu kumba kwangu kazi kana zvakadaro isagambe ati kwazi uya kunoku iye amboitonga ndikati handizvo anditaurira zvakazano enda mutaure kwazi naishe iwo ngadaidze munhu wake mutongane kana mhosva yenyu yapera ikoko zvomungamawirira musazouye kunomba kana isina kupera ba ngodi mukosoya kuno zvakanaka kubva ndamutaurira yakabva ndoti kwamejenzi wangori musi chitatu takaenda ime makaenda chitatu kwaishe huko takabva taenda musesondo basi pasabhuku sagambe kusvika papo ndiyo mhosva iri pana kazi ndiye iye Sande zvini pakabva ndoti ari kubvunzwa mastatement kuti iwe Sande nhau iri kutarwa kazi paya pandakabvuma tiri panyara kuti kuchakunerwa ndikuita sei ndikuti wakomana zvawanga kuti hasha. Saka naye kutarwa rufu inini handizvi kuti kwanyara kwakafa munhu kana kuita sei ine pamwe pangu hapana kufa munhu hapana kuita sei. Saka zvese kana kuti ndibvise mari yangu kuti nditenge chikafu kana bhokisi ngezvekwenyu izvo alright kandisa bhuku urizwa zvekutaura ndikati inini vanaona manje kuti simba rekuita Sande kupindurwa kwaita masabhuku ndokuti mazuva ashai mwana uyu akabva ndoti akabva ndotendera mese titori padare racho ndikati matongerwo akuita nyaya iyi ndisabhuku Sande achiramba kana tikaenda kwamambo zvingondodii futi zvikuita futi. Saka ndichati ndishaya mari uko ndarasikirwa nekuita sisi ndagara zvakadi zvakadaro ndakanosiya zvakadi zvakadaro kwamambo kwaishe handazoenda pandanoguma zvakadii zvakadaro ndikati iye ipfiri yachazonguti izvo zvakaitwa zvakafamba sisi. Saka ndofungwa kuti muchidimbu ndio maonero zvakaita mafiro akaita mwana wangu nekuita sei ndizvo zvakaita. Saka ime aingoda kuti angobvuma chiri mhosva pasina kana kuti akuzorora kana zvakazvirizi zvitangire ipapo nekuti akanzi anga amurora wako ende wanga wagara watoda kutorana zvokuti akatofa hembe nyowani dziri patebhu dzanga atengewa ngemwana wacho kuti wanotorana iye wanga wakati wada kutorana muna December nekuti mukomana anga ruti inini ndikapedza kunyora ndinga ndapa attachment saka ndinoda kuti ndikakutora December ndoenda kurojera kuhauna paumba panga pasingaiti mai vanga akadzika madziro nababa
kuti ndiyo nyaya yacho iyeyi yekuti wanga mai anga arusaidhirawo kuti zvinake baba arore hapeno chaziba. Saka iye wakabva watoramba havo wakati kurora atirore. Kana nekuti madendere zvoti kana kubviraonana kudai so wakabvisa wachibvuma $5 yanga iri yakadzoserwa yakazi tingozotambirira kunoku ngoti zvakaitikira kwemukomana. Mukomana bati tingotambirira kumba kunoku. Zvakaitika ngezvekuti Sabhuku akapiwa mari. Sabhuku abatara mari evhani pandikati aiwa. Sabhuku ini handitori mari bandoti mimi iexhibit yekuti munhu mbokumenyu chengetai tikatazonga tati padare ngotaura kuti mari yakaunza yanenge yeduwe kwandipa inini pamwe ndingokona kuisevisa. Saka ndipo pakabva vanhu hatina hapana mari yakazoya panapa. Saka makazombotiwo here after zvaitika after Masabhuku mbozamawo kumbovabata futi kuti nyaya iyi igadzirwe kuzobatana iyi Sunday. Sunday toti kuguma kutakaita ndiko ikuku kuti musi wafa munhu achigadzikwa dare aibva ati mhosva ndikuiziva zvakanaka tibva tazapedza kuchengeta munhu ndibva ndazoenda niko Sabhuku wacho kuti munhu uyu akabvuma mhosva kuti ndindakanganisa kuita sei haana kuzouyaba. Ndipo Sabhuku akabva nditi ndiende kwamambo. Mambo aibva ati kwashe iyo kwashe ishe aibva ndoti ndibva ndaziva kwaishe ishe aibva ndoti kwadzokera futi kwaSabhuku ramapedzana ikoko musazoereba kuno. Saka ndakaona kuti kupindura kuita Sunday munhu ane mari dzake ini mari handinaba kuti ndiite toitori munhu une mari ngosara kuti mari ichipera uko ndafirwa munhu nditosiya zvakadaro iye mufika nazvokumunakira tichazoona zvichazofamba sei. Noti tiri kuendesa mutumbi isusu akatotipindira apo handi rodhi inokwira kukiriniki iye aribva paumba pake Stubhoko akatotipindira akaenda ari mberi kwemota akatoenda kosvika pabasa rake mota ikambomira aitaura nemapurisa ake akaredza mamonya akabva Harare akatera sekura mupurisa uyu wakarara kuita gosha vari kuitira kuti vakomana hanzvadzi sarudzi chakodi kutigwisa. Saka ndakabva ndati kurwara kuti mukane hakuiti kuti mupedze musvava siyai zvakadii zvakadai tichengete mwana tozoona kuti mberi zvichazofamba sei. Saka kuramba wasi musvava kudi vari kuiziva pamwe itomboti tiitire gobheki tusendende ngotaurwa mari chazoona chichazoita mari pamwe pasina ngobvazi 300 ndandoguma 150 yatisiye zvakadaro.